Dalo, apo patiri kuti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa, tochipinda ka munyaya yedu. Pane nyaya yanetsa, pa social media, ndofunga mazuva maviri apfuura aya. Tatungona ma video clip zvichinzi mwana arikunzi akafa akaurayirwa kumasowe mweya wabva wazobuda uri pahama saka nekutenderera kwaita nyaya takabva tati aiwaka regai titsvage nyaya itinzwe kuti kune zvinhu zvakambodaro here kune chiitiko chakambodaro here chakaitika saka tabva takwanisa kubata mhuri vasangana nechiitiko ichi uyezve vachiyo paukama pamucheteka na sabuku wavo vavanaye ipapo uyezve vari paukama regeti tange nekumoresa ka baba makadi yenyu baba tiripo hedu kurisei ko kwabviwa kuri nani zvakuda mbudziko ndiri vatauya naro izvi anditeka alright saka imi ndimi baba vemufi uyezve muri sabuku chokwadi anditeka aiwa tatenda makadiko mukwasha tiripo hedu kuriseko kwabviwa imi muri mune hukama wakadi na mushakabvu nini nemushakabvu ndiri muningi nemushakabvu o muri muningi alright okay makadiko boys makasimba here ndiri right hangu apa hukama wakamira se ndiri muzukuru wemushakabvu ndimi musukuru ndimi makapotero oh my god alright imbomira yenyu zvokuda makadi yenyu mukwasha tipo makadi wotete chinja tiri right kuri sei kwabviwa kwabviwa inhamo nematambudzi anditeka aiwa tinotenda makadi kwaska Tiripo makadi yenyu. Svibira yakapedyo kubva mamira kuri kudara hanzi iko. Tiripo here makadiwo tete. Zvine mimi mukatya ini na panda kutorohwa nehana nezvatiri kuona panapa. Hana yange yarohwa nehana panapa. Aizva ndikuona panapa. Anditika. Alright, okay. Right, ndofunga tingangodawo kunzwa nyaya iyi muchidimu reketi tange nemi baba. Anditika. Kana mungangotudzwa muchidimbu. And then tochizoenda pa neve hukama tichinyatsotedza kuti zvakafamba sei uyezve nokuti nyaya yacho pari zvino yamira sei anditika chichiri kuitika nai mumuri ndokumbira musvike pa microphone enda ndotanga kunirudzere kubva vari kwemurwere kana kuti kubva tabva kumbiga pakatanga kubuda mhepo ndotangira papi tete Timundu itse kuri kuenda nyaya yacho. Tikuda kutonzwa pa zvakatangira. Right. Pa zvakatangira kuti mebesu muke yakatangira chabungo pa mukubiga mufi. Mhm. Tabiga mufi takaungana semhuri. Mhm. Nikuda kwekuti tanga tanyanya ufiro kwenguva yakareba. Alright. Saka zvakatika. Kana muchiti tanga tafirwa kwenguva yakareba muri kuti chi mamuri kugara muchifirwa. Firwa. Padiki padiki munashaya ukama. Okay. Zvakava nechikadzi kumukati memhuri changu kuti ngatimbofamba itondi chii chiri kukonzeresa kudaro alright it's okay saka ngatiite iso matimi mushakabvu akarwara ari kubulawayo ndizvo ari kubulawayo achibva aenda akanotorwa tobhaira anotorwa nemuzukuru nemuzukuru uyu atorwa vakafamba serekai tidzoke vasikana hanza akauya vhazoendeswa kumasowe kwamuri vasikana ndiri alright mukatirondedzero chii chakaitika taenda ne kumasowe takasvika kumasowe kundokwamamagara muchiendera kwete tangatangonzwa kunoshandirwa womuchida unobatsirwa svibira henyu pecho saka taenda ikoko takasvika takashandirwa namamwe madzibaba madzibaba aya vakazotobvunza kuti munobva kupi tobva tavazoka tinobva ndivati anonzi ningi munomuziva here ndivati hongu tinomuziva ndibaba wedu ndivati vangatoti panapa nezuro vane dariro mumusha menyirori ende uyezve takatanga tabata dariri musati mauya kuti pane pachasvika mukomana ndase anorwa nenjere asi muchimona hazviratidzike sekudaro saka vakazouti takufonera baba venyu vazive kuti chii mwana ari kurwara ndobva vafonera kuna baba
Baba ndo va Baba ava. Ova. Ova baba ndo vata tinosangana mangwana ndo mukomana ari sei. Ndo vata dzokera kumba. Tadzokera kumba. Hari mangwana achene takugadzira kuti tuende nemurwere asi murwere anga siri muri serious. Asi nguya ndakasitaura kuti agatigese tiende kupi? Tiende kwa takashandwa nozuru. Murwere akatanga kuti serious. Ndopaka zo ndakazofonera baba nati baba mwana wenyu izvi zvaachatomboita kuti ngafambe naye. Zvinenge zvatokwidza. Baba akati ayo mire ndita sei ndiuye ikoko. Pasina nguva baba akasvika. Vachingoti svikei murwere akaita kukanuka. Angoti ah indobva ndati kunanga ari padhuze neni ko uya onei. Akati baba vasvika. Takati ayo zvakanaka. Vasvika takazoya mota kudzokera futi kuchechi kwekuya. Tasvika kuchechi. Murwere akanzi ngaasungirwe pamuti. Asungirwa pamuti. Takatoti ako havayereso kana kudii zvanzi muti uyu ndoenda sei unobatsira. Vasiwa sekudaro. Ivo baba akati ndakudzokera kumba pamwe chine muzukuru muzukuru achida kuenda kubasa. Ivo mubva ndakudzokera kumba. Ndiye ndokuonai mangwana. Vatapuwa pokugara ine munin'ina wangu uyu. Murwere abva tamusiya achinzi akusvika vakadzi akasungirwa pamuti ipapo. Tangotirarira kuma 9 takanzwaye kumunamato. Asi tasvika kuti patanga pamunamato pangu pari padhuze nepamuti ipapo. Murwere akatanga kutaura kuti vanhu vaipinda pamunamati nevanhu vaipinda pamupinde denga. Saka isi tangu kuti kurwara. Ndobva taita munamato ndobva tapedza tadzokera kunorara. Tadzokera kunorara. Tisati taenda kunamato futi 19 patanga kupfura chikiti chakapfura pamberi pomunin'ina wangu. Ndobva toti ah chikiti chisisi ndikati ah muno musango. Hatizivi kuti chabva nekupi. Ndobva tangosiyana nazvo. Pakumato 3 murwere akatanga kukuma semombe. Takati kuti ah murewa kuvaita sei kukuma kudai so. Tangu kuti pangukurwara. Akuma kuda zvanzi nemamwe madzibaba. Vana mai buda mumisasa muti imbire madzibaba mavhese hondo. Vanhu takabuda vataenda pamunamato pai. Asi hanzvadzi yangu akangokuma shunga zvenguva diki diki kuzvenguva diki diki. Tasvika ipapo. Takamuona asi satauri kana kudii. Anga akabatwa ruoko uku neuku. Akakotama musoro kudai so. Akadirwa mvura. Miri wakaiswa wanga kwatota. Ndanga ndatomushaya kuti pamba nechirima chanchiripo. Asi ndazoziva iyi hete ndakanhonga. Takati ndiye mukomana kwechi. Asi sataona kana kudii. Saka tanamata ipapo vakazi. Ndirini paitikesha. Zvakaitika musi wa. Tiri muna July. Tumuna July. Zvasikwa tika musi wa 10 June. Manje manje. Eh ndime manje. Alright. Eh. Saka tadaro ndobva tazo. Paipapo ndobva taenda kunodzoka kumusasa nzi nemunorara. Tadzoka kunorara. Unino kwakasvika tondibvunza kuti maona seri vari sei mukoma ndakati ah vari nani. Ndakasvika kutomuudza kuti ndizvandaona zvakaita chii. Hanzvadzi akatota plus mabato anga akaitwa anga asina movement kuratidza kuti munhu mupenyu. Saka tangoti gare gare kwakaya mamwe madzimai. Ndobva ai tisati makasaitwa ya madzimai kwatanga kufonwa kumba nemuzukuru kuti mama sekuru vari sei. Ndakati ah sekuru varara zvavo. Pani mama chii chaimboitika ndakati ko chii zvikanzi sekuru inga unzi vashaya wani. Ndakati asho kuira sandarinzwa kuti sekuru vashaya. Ndobva kwafona mazvadzi acho mukadzi acho kubva bulawayo. Zvanzi tete murova variita sei ndakati ah pazvandiri kumboziva. Saka zvokuti murova akafunga kuti ndikumunyebena ndakati chimira ndidzike. Kwaanga ari kuzasuku ndinoona kuti haripo here. Ndakasvika ipapo. Pamba nekombi yanga iripo asi yanga tofamba chinhambwe. Ndobva ndazoshedza mama madzibaba mhanya netochi. Kati madzibaba dzoka ikuno, madzibaba ndobva adzoka. Ndakati ko hanzvadzi yangu yangati pamuti apa yaenda kupi. Ndobva ati gandirobvunza pakombi. Pakombi vakanonzi ine muti vari kumumba vakarara. Ndobva ndadzokera zvenyu. Vari mumba madzibaba vasamba vakarara. Asi mumwe wangu akaramba kushushikana. Ndobva ndadzokera ndobva ndarashika ndobva ndagara. Ndagara kudaro. Nguva nguva kwabvuka uya madzimai. Zvanzi madzimai nevikinika irongedzai zvinhu zvenyu. Ndakati ko indava zvanzi ayo. Tira kunonamatira pasore pazasa apo. Kuna matova varwere vari serious. Takati hoho. Ko zvino totakura sei ngatingosiye kamuno zvanzi ayo. Kune varwere vanozouya vanorwara nepfungwa. Vanozokanganisa zvinhu zvenyu. Ndobva tati ha alright. Saka madzimai akatakura zvinhu zvenyu asika kukombi. Ndobva tati handini ndobva tasvika mukombi mwimi. Ndakona hanzvadzi yangu pasisina. Ndakasvika ndakabata bata hanzvadzi ndakona hanzvadzi yangu yatotonhora. Yakaiswa kugumbezo kusvika munomu. Asi ndakatanga kuchema. Vakati hanzi musacheme itodzime mafoni. Musachema munhu mupenyu. Takati madziba mungati munhu mupenyu munhu atonhora zvanzi aya mupenyu. Takati kuinga kumba kutofunwa munhu yaafa zvanzi aya mupenyu.
Takakumba vanga vanzwa ne. Ava vakumba vakati vanzwa na baba. Baba vanga siya muna. Ore. Ehe. Saka tazo famba. Tukona taro to pina mtown. Ndiva tika mazibaba tukenda kusha tukenda kwa hospital. Kune ite zvatukuresa munhu mumwe. Apa mamuri kuba. Tantiri kumasoi koko. Masoi ikupi? Kunzi kucheshumba. Muharare muno. Ehe. Sai tukuyeti krifu. Alright. Yeah. Airport and airport. Yo, kwenye shamba rara ndi fanya ndezo kumusha. Alright, okay. Tashke koko kundo va, atango tifambe fambe, tifua soti, tatuwe mmoja na mmoja kumusha rinda, shanza, tuwe na mmoja atosha. Saka mkuu na kaso phone na shanza, mama mkuu yeye papa mama akupi, tatuza nzuko na kwa hospital na mmoja kumusha chupa. Shanza mmoja mmoja kumusha sisi mimi mmoja yafira kumba, madi kwenye na police. Ndipanda apa mazibaba na mazibanzi anje no police vakaramba mazibaba ivavo ndipo yaramba chifona ndipanda zoti ah mazibaba dai phone mazibaba yakadera phone zvikanzi eh sitapwa order nani na baba vendo tiende uno munhu kupi munhu ku ware hospital mutafira munzira takati ah asiri zvozvo asi munhu afanga kuenda kupi tanga taenda ku police vakaramba chitana ku mazibabai zvikatashika ku chipatara ndipo afambira mapimba mvadi ndivoisa munhu muchipatara. Tabada tu wafunza tu kumchipata mamu kumisa mocha rumu. Mune yaka tuota makamudira mfura animataka. Kwa madi utanga mamu chinja hebe chukantaya usane basarese. Kana utuwa one doktor, doktor inza achi unukana safe in. Saka ma nikimu makata kaya nkaru kumba. Chukantuwa chumu uso mune chi mangwana. Ndufa chabuda chukanta chene chungula na baba veni. Chana chungula na baba. Kukunzuwe gate, baba waka shika. Ndufa tacheme zana. Tumunanya mwananya shai. Asi kiti ya takanga tambuona kumaso yei, kiti ya kano zungwa msaga. Ya kano chase? Waka zunza kiti yei. Kiti ya kano pina pasu kwe kumba. Muru kuhupi? Tatu kubuda mchipatada, utaha kunzikwe kiti. Ah, mamuna ayo pa maka enda kuhusika. Ya kato mwuma jisa tambu zati mune kiti mkombi. Te kiti ya tambuona futu kubi kumaso yei, darika pambiri kumingi nongo. Saka nipona tata kiti kwa ya enda kubi, inga kiti mkuti taira asa, tudakula asa kiti. Apana kwa yeye ndoto nzai, ona babongo nzai, yatoe yeye ndoto tiza, ndoto tiza, yatoe yeye. Vada rundo vwa mazubwa mfati pa saga, rundo angatini kiti, ndoto mfati chilonge zilishinu zenu zemu fu, apana basi kila kila ngo kambi la nalo mfuranga katoto, chini sambie gumusaga, nishungu zenu zenu surukwa na isai mum, isina kusasa zivao, ndoto mfati nguo isoshinu mumpi, imum, ndoto va chenda na wana mazubwa ya mazubwa mfuranga yenda, kwenye mshungu pia mshungu chenda bila na nchini hamba. Right, hands up. Magaziko. Mzukuru? Uli watini. Uya rapa. Uye sipa akadiru wa mbura. Akaba asunula ni msiso wani. Iko kumochari? Iko kumochari. Ipita tuta bodi patendene kumusha. Tisi mzee kwenda kumusha. Drive wa tangati nai. Fuga yangai first time yake udrive wa mtawani. Angai yungu wani confusion. Tisi kubabata dita tuta bodi. Tuhi pisa umotua mtesa umotua yungu mdrive wa kuna drive. Abantu papito achiti a bold munafasi na baza akada ronde ndiyo baba sho tingato chikira wapenyu uya asina baza nga ngari momo pota shika kumusha pota lara tifungi de pota vika bold tika bold itaka gara pasi tikati a zvanyanya uramba chingofirwa kati mbofamba kuti ndichi kusitane vanonishika kuma 11 vachingofa zvina tarikano vanongorwara nepfungwa 2 minutes onza atofa saka takaona semhuri kuti famba baba ndopota tadida sufamba kuti anyaradzo re simu draining mutauri samsung dzinzvaka mutauri sebamne mutauri se tadi tadi kufamba pada bvunza baba ndopati ko tadi kufamba after nyaradzo kuti takafamba kuti nyaradzo pano kuonekwa zvimwe zvinhu pakatapisa tafamba. Ete famba nguwe chilipu. Shwa taka famba patenda kunungo mnungo ya mporofita. Tashika ya papo se mburi. Mporofita kati nina andi. Akatala damtuka tafambira. Ndakona mnungu chema. Pati nina andi nungu zere.
Minagasu, I'm chanting with the Namega Papu. Ugatanga, Madame Profitaway. Oh. Tangana, Madame Sugura, and go put on the way of Mofi. Patanga Gura Baba was Bagera. Oh. Chiti, Macandu Baba, va, chiti, Munafana, but exactly. Okay, Musuguru, Musuguri. Magandi check up Magazu, Magatuara Parang, Magapo, a marine to $300. Na 2015 mutona umo umwe momo tulela imunu yu maru pa mario pande 20 dollars ya magandi pukutisa pa magandi cheka ito neropa saka isu se wanu ose muri takangotu otu takangotu shamisa sinzi sokataka utu kutuwe papu patangu namba takanya lara mkule kutuwa endu pa nama ata pata pa nitu nino isi panapu adutu mwesu kundi na magumba chende ya mwesu soka nipesa dalili aspa pa tuwe nino isi. Ya pamba ni konfusion ni mepo ya kujusana ni minanga poto ya kujusana ni kunza kaura. Alikunza kaura. Sawa takata zosimba kubata. Tupata tukela kumba. Tishuka kumba baba ya kapu wada kuenda kumba kwa u. Tuka tukela pa mshapa kavigo wa muna mkuma. Wada wanda bako mepundu pia kila shakari. Tuku mkuni kila se mari yangu ishienda. Tule mari yangu kune muna kandula yo. Saka isusa baba takai chika. Mepundu pia yangu enda minanga poto ilwa. Abo ndipo abulisa wallet. Ndipo watambidza munanga akapoterwa. Uya chingobata wallet akabhati mari ina kwana yakashota. Stavenga mari. Mamune mari here mu wallet macho. Manga mune mari. Mamune mari. Mamune $260. Alright. Ime 40 pakapo wallet apo zvimari ina kwana. Ndozvanzi na baba makashota mari. Ndozvanzi $40. Ndipo try mu photos mune mu homwe. Ndipo tatarisa mari yeshu atakana pane 20 yanga ine ropa. Ah. Ndizvo nai baba. Chokwadi. Right. Uya ari kunzi baba ndiani wenyu mukoma muninyina. Right. Uya ari kunzi baba wewe. Iwe akaburitsa wallet yange nemari. Oh ndi ndieke dimaotwa. Aiwa. It's okay. It's okay. Tatsuda zita. Mukoma wenyu ri kamuninyina wewe. Muninyina. Kwa muri. Muninyina. All right. Saka makamubvunza here kuti ku mari iri ku ine ropa ichirudzi. Ah, ndakamu punza pata anga singali ku taura shini. Shino wika kuti, shino, shutaza kuti, ingo itasukuta, ingo ramba ramba utahawa. Ah, pana shakadaru, pana kango mpunza. Ingo ramba utahawa. Kana kubanvesa iramba? Ma? Ndikati kana kubanvesa iramba singatawa? Ya, ingo ramba. Alright, okay. Alright, eh, the Babamin took a new mochi pizza sakurundi. Yada, I don't know, but I'm going down the party city, papu, the Benda Kumba. Sarapaga and Dakumba, I was going to police. The reporter would in the bit of my young. New wallet. A Mapusa Kawaya. The following day, the Poshika Pampani Namu. She, you are going to get some way and call my Indian to the Mari. Zvakaitika mapurisa pakasvika achingosvika mumibheka peyapotirwa zvakare mapurisa aripo yowe ikatichi zvakanzwa muri kuti akatora mari asi akatora mari ndindi nayo ishiri mhomomo kana mbiyo ndisunga ndisungei ndibva atoisa maoko mapurisa pangoti vakatya ndibva atitaurira nepa ukama wenyu funge muchino unga wabvunza zvakafamba sei ndibva vadzokera vadzokera mani racho patakarara. Pane mkoma watasia kumusha, akarara pamoto na yungo baba. Akati kwa kaya beri, kumatiri yungo. Beri je? Beri chairo. Ndraka pula nipa yaji, nipalasa tutokara kutukere, nipo waka viku wa munu. Yo? Tapa po, tifurungi teitaka so, garapase mwuri patenene sisa mambo. Tundu sati usangara nasu. Tashika kwa mambo, umepeka pia, takanda ni msugure yese mwuri wa shakari. Sipa kwa kutuza nye ilu kuna mambu, mepeka pia poti la shakari. Chitaura kutindaka ule ya wana nyingi. Chitaura kuna mambu? Kuna mambu. Okay. Mambu ndipo watipa tamba. Mepu ya itindu ya ndisiku soso, lula kashika ndao na paka isi kwa roparangu. Roparangu kumasowe kicheshumba. Saka ndipo watapu watambe kutitifambe. Tiende kusesu kutuwa la mebu. So shuwa takayenda, takatanga tashuka nipa yetifu di polling station. Chitipa mwanga tipo security kuti tiende tinosvika apa masowe pari kutaurwa. Mapurisa vakati isusu hatisimtimudo hatipindire panyaya dzakadai dzinechokuita nechivanhu. Saka mambo ndi mambo ani? Ndi chief makope. Oh, chief makope.
Ndiwe kupi? Kuchueshe. Uwe kuchueshe. Ehe. Tashika kwe cheshumba, tashika pa gate ni mota. Takwana pani mungo murumi. Kwa mnanga kapoto limbo ndupa jamba mkombi matanga tiri. Kwa sukuru wa murumi angari papo. Iye msukuru? Iye. Inso katundi nezo kutu akuchisha kwiti. Kutakuru ilo? Iye ndipa tanga tufunduka kutuko indaru wakai. Tatuko mno gara kupi. Nini pa mino wanda miri roo pana hapa nda hapa kumazi sefa. Nda kuona pana hapa. Hapa nchumpeche na msangu funga pana hapa oti 3 kilometers ni msangu. Dupa azo ngosha yaga murumo hoi. Dupa tashika pa masopa ya pata shika pane wanga wangu waripo wa ishandiru wanu wanu gara papo. Kwa sanzi pana papa shuko ne buzu funga takango pindu wane buzu. Mepondi peyaga tanga kupotila shakari. Shikinda kawe ya kapa muturi hapa. Taka chie kwa inda kashu waropa rangu. Sapa nimo murumanga alipo, nukwanzi iwa uzeo tina kawele wa sei. Aka nunge zero? Aka nunge zero. Saka murumwe murwele aka ngani papa irapu kwe papo. Funga aka shandisko kachiti kwechi. Pasa nanguwa murumwe aka patiza. Tewe patiro parangu ansukuru wana pana paratupa, pana paropura takura rashara vigwa. Tule itaga pandaga vigwa hapa. Shua angalipa kwa tula taga. Tepe tatugela, taku tugela kumusha kuchweshi. Tapata susanga ni wakuru masowe, panzira. Wali umota, isi umota, kukata mira. Saka pataka asanga na magadi pa masowe, paka singa uchira mashwiri wa chitimanyisa. Ah. Puso wangwa nzi, wangwa funira wakuru wakuru, tupana na washika pana. Pantu wanyuri ima zitawa na kwa trauma pictures, tsukwe ya memanji. Chua tapata susanga na u. Tupata punza kuti, dimi na matrapa suwele cheshu mpa ndupu watu wongu. Mazobewa u. Tati sina ame yaka shakira chi hapa. Tanda ngo zio kuti yaka shakira zi longo shoko pe yaka shakira. Uye shi kana muna chinga kila pa masuwe yenyu mno tanga kuzivisani. Hei chenge ta munu kanti muna rukumba. Anti na mazoba pa masuwe wae tunye zivisa babo munu. Punda tuko mno kuzivisa babo munu wa rukumba se mchisi anda za china za ita se. Tati chenge ta munu weri. Anda isi chine proto kuhile teta pano pa chichi. Tauri saiba mne. Ndipo santi isi chine proto kuhile teta pano pa chichi. Tetu wo. Depo wate, imimi mwriti nda babo wenyu. Wani matamzu kakawanda kakubatire pano pa masowe. Kumbule kwenyu. Neta, kuhana kwenye matamzu kwa api wakawanda wakati batira atisinga siwe. Pa sowe rinote. Kudai waishi pampa nyesu kanti matamzu kwa tina otise mwuri. Anza hawa tungoti mtongo watenda shakadaka. Rupa tapa hapo, ndipo tazuka kumusha. Tazuka kumusha, buhita ni social media. Takaono namba za sekuru kanengu. Oh, okay. Mashinzi wanobatira. Ndipo tawafunira. Ndipo taa, kaya mchukwansa kuya, mune ya udare kwa angu. Ndipo tutahiri madirections. Alright, nga chungwe ndepanya ya mashuka yiku kuma kaitase. Tashuka kwa kwa sekuru. Taka sata tawada mzugiri ndo waka pa wangu taula sata fambia sata wawuzi. Sekarang sekarang ini tu, dia mungkin pengacara suka terhadam segera tu. Tapi pada tahu itu, amnya aku kawan nama dia, mak kawan nama bapa ini. Tapi pada tu, aku macam tu semua nama bapa. Tunggu tangan tiri tiri pada kamu yang dekapu. Tapi saya punya orang bapa, bapa punya orang yang sibuk itu. Orang siapa? Pada tu, kerana nama bapa aku asyikur. Asyikur pada terasa terhadam segera. Orang cakap orang kata, dah wana. Tiri kau tengah pada tidak nama segur. Nipepe, abu dah futi tiri muda dari segur. Hari pada pota pada segur. Chote ainda kwa ya wachichi, so so. Sikule pangutu wa sterechi, ule muna kawura ya anu wa baba, watu wa nesita. Zita first name yao? Eee. Hora, hivo sekuruka niko? Hivo sekuruka niko. Chukanzi muna hindi ni ngaru kupi, tekata asumbu zaidi waru kupi. Ntuko siya mzugu ziwa. Kata hata hembu famba na upambu pisa pati, yesu nyesu atisha famba na wapu. Nikuti taka mbu inda pakati wa ndupu wa wanguko sungu kwa mwakao. Ntuko manji sudashi, waripu. Ntuko manji todini sekuru, wasuku wanza kupinda matiri. Penda asinete chende muda si muda na mambo. Huku sungire munu mwaya na yaruma kwa mambo. Shua takaenda takatasi kudaru. Baba waka shitu kwa mambo wakatasi. Waka na baba mambo. Sekuruka ningu ndupo watumila kumbi ya uti watita kule se mwoti tuinde kudaru. Tanti na mambo baba shipinde ni murie nyumu inde ni mbatiro chi kwa ruku batiro. Baba wandupo wata ina nukwansiye kupinda mkumbi njine kumbi yangu ya njina. Kumbi yangu waka siya hapa wangu. Kuntu kwa nchimbo, pachikoro. Kwa tenda, kwa ya zaifu, nukum pereshuka pa nchimbo, na mbamu nchimbo ni mizira kwa nchimbo. Ngatichi enda ichi chakaso itika maunga na misisi umori. Kwa kutu nangu wa edu. Alright.
taungane muri apa baba akazoti ndiyenga sasa taungane semuri vakandutira kusina vana kuanza kutira bodzi mafoni pretoke kuna sekuru sekuru bvata zvinete chisenene kana tatasi atadza kunzu ini chete zvanichaita achaega zvishuwa akazoya ega ndarore akauya ega se aka tangazongofunwa namambo vachiti munhu wati akadzuka chikwa muchuya ikumba kwangu mutasi muende naye kwa sekuru ndipo ataenda kuba kuti muna shuwa aripo ataenda kwa sekuru vanzi na sekuru ko waimbonzvenga nzvenga sei famba nemhuri yako ndipo kuti kwanzi kwewewe wakaenda kun'anga wakaenda wakaedza kuita kuti undi vari inini kandasvika mudare rako kumusha kwenyu wounenge wakachena sekuru ndipo kuti wakaenda kun'anga yakati wakabhadzira mari yakati zvishuwa baba wakabhuma vabhuma kudaro ndibvo vapo ndikonzi unokubhadzira sei mari chirikubatsira mahara uchitiza vanhu ada kuti hama dzako dzokubatsira mahara ndichikubatsira mari akuda kubhadzira mari uku saka vakabvuma baba ava kuti pane zvavakaita hongu vakamboramba ramba ndibvo vanzi madzibaba kuti tibatsirane ebvuma ndovekumasoi ndovekumasoi ndomuridzi wemasoi ndomuridzi wemasoi ndovari kunzi ndovane ropa pamasuwa apa ndopa vanosangana machechi akasiyana siyana iye vaneravora vane naro kusection kwavo saka nevamwe vanozosangana pamasuwa ipapo ndifunga pane panasiya kumashure mujani sati asvikapo ndinenge padzokerera itai handiti tiri ipapo takaungana kumusha kwakazoya varume vatatu tabva kwamambo vachitatumwa tabva kwapuresident takaratwazi makarova munhu kuti kanoizi kunoko takata makazinokwa nani uyezve toni mai dzenyu kwapuresident aiwa tisataura sitare mukuru wenyika tisabatanze nezvinani basa ndobva atira kuwanisa kuona nemaidhia aya ndibva tavatoba taenda kupolisi ivo vanhu vacho ndibva vatova mastatement ndibva vapo ndikuona polisi vakabvunzwa wapo ndikuanzi ava nhu vangu vatumwa nani nababavo o vaitonyepa vaitonyepa saka baba ava ndoda kunzwa vakazobvuma here baba vakazobvuma mudare masekuru kunya yeropa itaura yeropa avanotaura kuti tichikupi bhati vakati zveshuwa ini ndii ndakaita izvinhu izvi vabvuma kwasekuru tazoenda kuti kumucha inobatsirwa vakazobvuma futi pamberi pamambo padare ramambo kuna mambo vakatobvuma vakatobvuma vakazviitirei hanzi ndinongorwadziwa ndichiona munhu achifamba saka zvadaro mambo ndobva wati ndichakutonga mudare rangu nezvavakaita izvi kubvuma kwavari kubvuma rubvuma ndakauraya munhu ya rubvuma kuti ndakauraya munhu orit saka yakaripotwa here kupolisi because iye ameda ke ya nyaya iri kupolisi so far zvoti mapurisa akatomboya kumusha vakatarisa pakavigwa munhu vakati tikuda death certificate yemufi netsamba yachief netsamba yababa wemufi zvosabmitwa kuhatfield police station tokwanisa kuita mapepa kuti wafukunyure bhodhi tione zveshuwa zvekutaura wo bhodhi yakuda kufukunyura bhodhi yakuda kufukunyurwa saka nhasi tatoendesa death certificate mapepa esachi atodiwa right padeath certificate anzi cause of death che munhu ya anotwa postmortem saka hatiri kuziva kuti akafanei padeath certificate pakanyorwa nzi chihapana padeath certificate kanti hamuna kumbotarisa ini hasina zvirekoreta kusvikuita mapepa hatirasi kuretwa nemukadzi womofi ndiye azoenda ndisabomita kupolisi saka ndaungeenda rikuvachakanzichi kodei saka pari zvino baba ava vari kupi baba ava takanga tinavo nezuro tichitodya nyama yakatipa mombe yakatipa takatodya navo nezuro kwavasi kusungwa se so far nyaya iri kuitwa mainvestigations nepolisi neiri mumaoko mamambo zvakasi kana muchiti muri kudya nyama yavakauraya mombe vakadzina sekuru nezvavakaita izvozvo ndokabvuma mhosva yako kuti uregerero nehama dzako nasekurukanengo imbopo hama dzako mombe muchitaura nyaya dzechimushekererana vachimbodyiwo nyama hasi kumanikidza kana usiri kuda asi ane mari here mune ane upfumi anzi ari zviri nani hawa nemombe anadzo saka makatourayirwa mombe mukadya takatoura mombe takadya nezviro tete sho makatodyawo muchifara hakwanga usiri kufara tana takatosuikana but taingo dongo murwadzisiwo semari dzakatiita kuti hatingarambi mombe yatipa mbozi zvekuti rwadza nastete
Sati dongo tiwo ma kurewa kaita mufuyo. Aka wolewa ndifo amai niwana kusi. Uchakwanisa kuenda uchikoro vanane kuda kuti munhu aendesa kuchikoro. Saka zvekutibatana nasi. Alright. So pari zvino nyaya maoko mapurisa vari kuita ma investigations avo. Exactly. Alright. Okay. Saka muzukuru pane zvanoziva here muzukuru pane zvese zviri kuitika. Muzukuru. Ninga kato avataura avataura ke dzungwa zvimbombato kuti chikira ndotochikira saka sho tichiri mupapo yese kuti hazvitapedza kuti basira kuse musha vachikuti batsira kuti chenisiro musha aiwa but uyu munhu arifanda kusungwa ya wo matinya yero maoko masabu ma mambo ni kumapurisa nemapurisa. Eh. Saka mapurisa ari kuti izvito zvivane humboka achikata fukunira bodi boss ii mimbe kutaura. Funga nebasa redu ati tere mepo. Avatevere mepo. Vanenge vachida evidence nobatika. Exactly. Saka funga zvichazobuda kana achinge vaita exhumation. Kwaitwa ningikini bodi yafukunuro. Kuchinoitwa postmortem. Exactly. Nekuona kuti paka asi paka parikunzi akachekwa kumagaro paka chekeka. Ya, akaona ndiye muzukuru newamwe wangu alipo wazukuru. Muzukuru wacho zvasiri kutaura. Nekuti ndanza apa pamba kazvimba futi pa mutsipa. Saka isusu takazonoshuwa mari yainzi yakapotswa ropa takaiona ine ropa $20. Saka zviroti zvishuwa munhu akachekwa. Zvatipoti zvisvike pano. Saka panyaya yemari ine ropa. Ava segura vandu vakataura kuti patori nemari neropa. Ah, imepo. Seti yaona mari, chisati tatombotora mumwe maena. Akatotaura kuti pamari pane imwe mari ine ropa. Patira ndedzosi yakapiwa. Pane mari ine ropa. Saka yazobuda mari zvishuwa takaitarisa takaona ine ropa. Ya. Takaipa. Right, baba. Pane zvese zvaitika izvi. Zvese zviri kuitika izvi. Munhu ari kupomerwa onzi ndiyakaita izvozvo munin'ina kwamuri handiti? Handingati ari kupomerwa. Iye muridzi ari kutobvuma yega kuti. Mati akabvuma kwasekuru. Achibvunzwa namambo. Alright. Makope. Ha? Akabvuma zvese. Akamboda kumbotanga kuti kuda kumbotiramba asi akasobvuma zvose zvaakaita. Akuparadza kwakaita mwana. Akarondedzera here kuti akamparadza sei? Ha? Akarondedzera here, akataura here kuti akamparadza? Iye, akarondedzera achipfundwa namambo. Yeah. Pamusha pamambo. Makupe. Alright. Okay. Right. Imimi ka ndofunga senyaya iri kunzi rimaoko mapurisa. Chiregai tichimirira kuti tizonzwa kuti mapurisa o ma investigations avo. Zvichafamba sei zviri kutaurika izvi ndizvo here handiti saka imimi kwasekuru muri kuramba muchienda muchibatsirwa ya tiri kuenda tichibatsirwa sekuru vakagara vachingotibatsira kubva pakutanga svika nanhasi vari kungotibatsira mahara apa iko zvino muri kubatsirwa chi iko zvino like chamuri kunyanyobatsirwa at the moment chi Atumeya kubatsirwa apa tikubatsirwa nokufamba kufambisa dambudziko rediro tichipiwa transport toenda kuchienda kuti dambudziko rediro rikwanisike kufamba. Alright. Eh. Okay. Alright. Imimi ka chiregaiti tore mukana unoku kutenda ine kuya kwamaita. Pachirongwa. Nyaya taiona it's unfortunate mukomana ndakwanisa kutaura nei. Takaona saka mepe yacho iri kungoramba yakabata here because kubva papa uya pese pandaidza kutaura nei angachiita kungaku zvakuwe ya mepo inombobata ichimboenda peshada kutaura nenyaya dzachenedzodzodzo ndipo ndaona pandada kuvhunza kuti iwe saka wotaura kuti chakandotozoona kuti yowe saka nanhasi asati ane rugare kumba kuti hazichaenda anytime
Anytime. Inotongo uya chete. Inotongo uya. Andatoona kapanze pa reception apo kuti yo yo. Yo yo tishungudzo kuti mhenye zvichapero secha chema una sekuru kuti vatibatsire. Timepetse mbosi kuti kana asina kuona pane ropa rangu handisiri kuzorora. Nyaya iripo ndekuti ndiruda ropa rangu. Ndiruda ropa rangu. Ko iye akabvuma kuti hongu ndinde akaita haro asi kutaura ropa kaisa kuropa. Stora kuti akaisa kupa yangoti hongu ndinde akaita chitiko ichi takauraya mwana. Akambotanga chimboramba patakazobvuma. Mm. Chowani. Yeah. Saka sekuru pamambi ndati vachikubatsira nei. Pavakaya kumusha funga vakazobatwa nevamwe. Vakauya kumusha kwenyu. Pane vakazobato vakashirikitwa nechekuitwa nedzimonya dzisiri dzemukomana. Saka vaiti ndichazoya ndozvinyatsopedzisa kuti basa. Yeah. Saka ndo chivachi kuti batira nazvo. Ndokuzotaura kuti mhepo itaure kuti chii chingaitwa kuti iende. Alright. Okay. Right. Baba, sabuku nemhuri yenyu. Tinoda kukutendai. Nekuya kwamaita nekurondedzera zvakanaka kwamaita. Nyaya yese vasikana tinoda kutenda. Tichiti tine urombo nezvakaitika. Anditika. Yeah, taka tikungoona kuti munhu azopoterwa zvikazodai achitaura. Saka chitori chishamiso kuti zvimwe zvezviri kutaura zvinhu zvamuri kutaura chokwadi. Zvinhu zviri kutobatika zviri kuitika ndiri. Alright. Aiwa tatenda nekuya kwamaita muchinhu. Tinokutendaiwo nemi kuti tambirewo kwamaitawo. Anditika. Alright. Aiwa tichazongoramba tichikutsvagai. Tichinzoti saka mapurisa apapi zvazodini. Uyezve na mambo ndapiwa namba dzamambo. It's unfortunate and hadzisi kukwanisa kuita through kuti tinge chitaura navo tichinzoti zvakamira sei. Especially panyaya yekuti kana munhu ari kubvuma ndinda kadaro arifanira kunge achisungwa. But then sekutaura kwamaita kuti mapurisa arikuda kutambobata zvinobatika kuti vaone kubata munhu nemhosva. Tinotenda wauya. Alright. Okay. Aiwa tatenda maita yenyu. Thank you. Right. Mzukuru, bye bye. Asa asi kutaura. I'm going to go to the house. Saka kutongogara kadai. Anonguva zvinonguva zvinoita semutsango watukita kumanje. Makatanga kutsanangura nawo iyoyo. Mukangotanga kasi mukataura dzimwe nyaya hapana problem. Asi tikangotaura. Kuti yega ndiona tapa reception pese pandeidza kutotaura naye. Yeah. Yangu dzungwari yega mufataura zvinhu nawo iyoyo zvangu bata ndikona kutonga. Zvinhu zvatobata. Kuti hata afunga kuti ane mwedzi watokwana takangogara nzvimbo wani yobva musoka for moon. One full month. Tiri ipapo takangofira muri ipapo takangoungana. Ya, pakaipa. Alright. Tinotenda nekuya kwamaita ndirika. Alright, okay. So ndonye yatange tiinayo nasunoyo muchirongwa chedu. Apo tichiti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Muri yauya ndofunga vakawanda taona mavideo clips mukoma nei nhasindachiti nhasindabva ndamuona pano regei tinyatsonzwisa bada hapana pandambo chibuda henyu hapana pandambokwanisa kuti ndiite sei ndinge ndichitaura naye. Anyway, kune avo vane matambudziko ane chekuita nezvechivano ane zvinovanetsa anzisunungukai kubata sekuru kanengo. Sekuru kanengo vanobatika pa 0772 965 955 0772 965 955 kana pa 0776 069 409. Nyaya tikubva kutaura mukaenda pa Facebook page ravo munonoona zvese zvaiitika vachienda kumusha kwacho vachibata mabasa akasiyana siyana pane zvese zvazvichiitika. Sekurukanengo vari kuwanikwawo zvekare pa 2079 Banok Ben Road, Mount Pleasant, kuna nyuma Zoe Road, pedyo ne police station. Namba dzavo zvekare 0772 965 955 ne 0776 069 409.
0809. Right, ve great enlargement earth movers vanoti tiri nyanzvi pakudzidzisa kuoperator ma earth moving machines. Ukabhadhara muchina mumwe chete tinokupa imwe miviri mahara, food pamwe chete kana accommodation. Saka hanzi zvese zviripo ipapo, hanzi tibate ipa 0786114488 0786720738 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
kitchens, pamuchetika nema service kits, nema accessories. Vanotivo tine in stock, zvinhu zvemota dzinotevera. Ma Honda Fit, Honda Aria, ma X-Trail, ma Ranex, ma Babu, ma Belter, ma Probox, ma Vitz, ma Refo, ma Noa, ne dzimwe mota dzakawanda, dzakasiyana siyana. Hanzi zvoni, tirikubatika pa number 30, Kaguvi Street, uyezve pa number 2, Robert Mugabe Road, Mugutare, Harare umu. Anditika mutaundi chaimo. Tirimo muHarare kuGazaland kubu Highfields uko pa 8633 Old Gyros Jiri Complex kuri kuGazaland ikoko anditika tichiwaniko zvakare pa shop number 4 Kona Akram and Idim Nangago Street kuKweru tiri pa shop number 5 Nyamunda Building 4th Street kuKwekwe tane shop itsva irimo muChegutu svikai pa new shop yedu iri pa Z and Zem Complex pa number 2 pari pa stand number 579 Station Street muChegutu number dzedu 0786852 0786852 151 0786852 151 tiripo pa ma social media platforms ese a Tollgate Motor Space. Massive 7, sununguka kuti bata, tinokupa chikwerede chamunobhadhara over 36 months, which is makore matatu anditika. Kozoti vasiri Massive 7, mukauyawo muri chikwata chabva kukambani imwe chete makabatana, mukauyawo muri a minimum group yevanhu vatatu, munokwanisa kawo zvekare kuti tikupeiwo chikwerede. Number dzedu 0786852 151 0786852 151. Tollgate Motor Space, the genuine parts place. Nyadza tataura muno mudzinotyisa idzika idzika zvima zvidi kuti usiku chibva pano uchienda kumba kusvika pamba pa yard pasina kana light zvakuda ma floodlights izvi. Can you imagine rubva kubuda mu studio urunzwa nyanzi rochikisa apo bvokune munhu ruchi yei apo rusvika pamba pana kana right zvino toita sei ku Vox Solar Energy aiwa hazvizoite unofanira kupinda mune chaedza as well anditika yes yes all right makadiko mukoma tirai CEO from Vox Solar Energy yes ndinofara munofara tete ah tiri right edu zviri sei hatungoma pusha ma solar ni mabozi waya tete anditika yes, yes. Right. Chingoti gaga zvakamira sei. Kuna vatanga kuti ziva nhasi history of Vox. Vox is made up of three departments. The first department unoita supply and installation of ma solar system products to kutora for both domestic as well as for commercial purposes. We also have our second department unoita supply and fix of tubing and wiring material. Patechitora zvema conduit pipes, ma house wire ranging from 1.5 millimeter up to ma 16 millimeter. As Vox Solar Energy, we are also into borehole services. Patinenge tichiita ma borehole siting tichishandisa mishina yechimanje manje. Kana tichinge tapedza kuitirai ma borehole siting tochikucherera. Kana tapedza kuchera tinoisa mapambo anoshanda zvekare kumagetsi uye achishanda pama solar. Tine zvakare ma water tank anorange from 1000 up to ma 10000 liter water tank. Tine atinoti ma tailor made packages tete yekuti anoenderana nema power needs emunhu anotangira from our primary package yekuti kana munhu achida kucharge TV 6 ma lights decoder nekucharge ma phone ndo package yaanotora iyo inoita iyo 600 supply and installation. We also have another bigger package yatinoti 1.5 kVA package inenge yakuita iyo 1.2 supply and installation
inenge yakwasa kuti munhu asumudze fridge yake, ma TV, ma lights nekucharge ma phone nekuaina zvikari especially uchishandisa atinoti ma solar iron. And ma solar iron aya tinawo zvikari kuno Vox and anocha just $20 only. Then tine yatinoti huri yadzo which is our 5 kV package. With this 5 kV package unenge yakwasa kuitsa ma CCTV, ma gate motor, ma fridge mairi, washing machine inenge yakwasa kusumuka ipapo. And that tichiri pa promotion yedu iya yatakabvira mwezi wapfuura tichipusha tichinayo ye 8% cash discount on all of our packages nema products tete. Anditika. Yes. Alright. Pamabhoho munosvika chero. Yes, we cover the whole of Zimbabwe. Pana tikwatisingasvike ungave kwauzumba, Mutare, kwese tinosvika kubvira pa sighting pachona patiri kutaura tichishandisa yatinoti ground profiling machine, which pick the best point within the given area. Ya pick out the best point yotipa pictorial view ye point yedu. Pa pictorial view tenge chiona zvikare yatinoti ground structure, tichiona ma streams patiri ku expecta kubata mvura nekuziva zvikare yatinoti the minimum recommended bore depth inozotishandisa kana tichinge tauda kuchera tete. Mhm. Saka kureva kuti hapasina zvezvo zvokuti water table mazuva ano iri low atikwanisa kuita zvemabhoro imimi ne modern equipment yamuina yakusisina izvo. Yes, yes. Anytime. Yes, yes, anytime tinenge tichingochera, anytime tinenge tichingosaita tete. Right, mukoma terai vanhu vakubvunza number Vox Solar Energy munobatika kupi manumbers edu. Musatmai. Isusu kana mchida ku understand more of what as munu kwa sati shanyira pa Facebook page yedu, which is Vox in a V-O-C-X. That is Vox Solar Energy. You'll be able to see my packages attached to our nezo hao, nema services that no offer, nema testimony no pure, nema clients. Then if you want to contact us, you can contact us on our Econet number, which is 0779-222-228-Kwekupedzira. That is 0779-2R5-8-Kwekupedzira. Or you can visit our branch at Nwanika Mtown, Pakuna Parare Street, na Albion. Do pa mnotiwana. And mkwaya ku Vox, we understand kutijinjaka uma. We also offer my payment terms where you can pay a deposit. Then we provide your product, the balance you pay as you enjoy the service state. And Tika. Right. Thank you so much for coming through, Mr. Terry Rai, our CEO from Vox Solar Energy. My Chabas. Thank you, Chet. All right. Homuno mari ndafunga tumchangu pindira mu studio mova mangu huya apa hana inge iri mukano wa baba you know I attempted several times to talk to that guy okay vachiri panze pa reception munoyatsotaura muri kutaura kudai munona kutaura ne baba but the moment yaunongoda kusimudza issue anokutarisa zvezvo kunyatsona kuti face ya chinja. And the ajira kungika kudova like and memo like, sikachatauri naye apa ini mai was like asiku egg diary aso unozonyatsona kuti pana apa no face ya change tete those things are real tusangana nazvo every time pama services edu atiri kuita those things are real witchcraft is real ndoba yapatichudza vanhu ndikazhinji mukaona tichiti vanhu uyai kuchechi mubatsirwa hakusi kuti tukuda vanhu but it's because we know my family zana rokusangana nezvo zvakauma. Imagine muchigara nemwana akadai pamba. Upenyu hwake hwese watukanganisika. Like now they are saying it's been a month vakangungana achiita zvarikuita. Achiita zvarikuita. Right, can you imagine saka achaenda sekubasa kana ane mhuri what is happening now? You know. So yeah. It's very sad but we thank God kuti we also have an opportunity nenyaya dzakadai pa vanhu vari kuya kuchechi kumasezi edu. On Thursday tete kune nyaya dzakadai dai dzadziriko and dzaivhundusa vanhu vakamira pamachee vachiti munhu mupenyu here what is happening to this person. There is this lady tete akauya ane ronda ranga riri pasika rudzi yake but ranga rakakura ronda iroro. Number 2 ndoba munhu wamwari vati mungaenda henu kuchipatara ndobva takaenda zvechokwadi madoctors vakazvivana vakataura here kana zvakaoneko kuti it was prophetic. Alright, munhu akangogara zvikanzi makagara zvenyimi but there is a problem that you are facing but nokunyara munhu angu nosakwanisa kutaura zvake pamicrophone but nomwari akati kutoti ndikubatsirei let me help you. Ndokuchitanga kuteta kuti ironda harina kukonzerwa nechimwe chinhu. Kune chikwambo chemumusha menyu chakarara nemi
chikasiya chaisaronda iroro. And the ronda iroro is growing by munya to any about 5 years ana ronda iroro. Achisika medical aid zvisirikubatika. Until the men of God vatozoti nyaya yenyu ina nababa vakadai. Kutorina nababa vakatofa nokuchikorwa zvigunwe. Nechikwambo ichocho chemumusha. Muna wamwe ari kwakutozonamatira, kwakubatsira, kwakuvaitira munamato. And thank God that I think the past 2 days she has been communicating with us. She's seeing changes. And she was happy because of Namari. Makandi Batsira Singaiti, I don't know. Now I can sleep. Now I can do whatever that I want to do. So we are having those services ku state lottery every Thursday. This Thursday, territorial. And okay. We thank God people are coming tete. Okay. You know town manya, but the venue in Ngeri pegged. Yeah. People are coming. Why are people coming? It's because they are seeing results. Because we have got a group. Ratina ratiru kushare even my testimony. Evani ivavo. There is a guy akauya ari pa drip tete. Ari pa drip. Anoone kwa kuti mune anonzi mastonze. I don't know what mudumbu make. Thank God. Do you know on Sunday tete akauya Thursday akanamatiro. Sunday akatoya nemapepa ake eku discharge. Vanachiremba vatadza kunotisa kuti zvinhu zvataiona zviri papi. Hamusisina chinhu. Okay, so that was on Sunday. That was on Thursday. Anga auya Thursday. Okay. So chingotaura kuti in 4 days munhu achizodzokera. Papa nemarisa. Papa ane testimony. All right, okay. So we are talking of Mercy World Mount Gilead Church inotongamirwa naProphet Elijah. Muri kuti Thursday muchazenge muri ku State Lottery. Ndokuchazenge kunechi. Kuchazenge kuine service and then every Sunday tiri pa showground and itika convergence hall. Right, mataura nyaya dzema WhatsApp group toziva ma groups mazuvana. I mean this is the way yeku communicate nevanhu these days. Vamwe vachisharewo vachiita sei asi munhu wese wamunokwanisa kuti munge muchizocommunicata naye vari kuda kuti vange vachipinda magroups kana kuti vachicommunicata onemi varida kubatsirwa. And do you also do online services these days? This is very, very common. Yeah, for our international visitors also ari kunze vanoteerera chirongwa chenyu ano follower. The men of God say it is opening a platform for them. We are going to have my Zoom conference meeting that we are going to do. We are going to do my live service. So what you are just supposed to do is go on our Facebook page, like page rakanzi Prophet Elijah. Pane zvese zvandikutaura izvi muchazviona zviripo, my testimony, my healing, my prophecies, everything is there. On Thursday, tiri pa State Lottery hall, 5 p.m. Make sure you are there. But kana uchida kupinda my WhatsApp groups, edu, please call us on 0780 or WhatsApp us 0780 413 472. Make sure to watisira WhatsApp message. We are going to send you the link. You are going to join. You are going to see my testimony. So you are there. You are listening to me. Maybe you have lost hope. Ebuti adambudziko randinaro here rinopera. Kune vatori nehombe kudarika rako. Akasangana nemunhu wamwari matambudziko avo akapera. So you don't have to lose hope. You just have to take your phone, WhatsApp us. Mwari wekumusoro kudenga anotiitira zvakanaka tete. Right, that number once again, 0780 413 472. Mubatanaka na Apostle Peter akubvaka kuMercy World Mount Gilead Church inotungamirwa ka na Prophet Elijah. Thank you so much for coming through. Thank you. See you on Thursday. I want to know tender my time.